Right, sikumbare, right. Inogona ngobhutwa ka uchivloga. Uchivloga uneso. Inotobhutwa. Unohava kupinda kumbare. Baba. Stogo. Sakwati. Ndione hiyo story kumaya mpira huyo na hili. Ewe. Kucha guys, munhu sazi zvatiri kudescribe havasi kuzwisisa kuti havasi kuona zvatiri kuona. Havasi kuona. Right, inzwa iri piano mawana. Public traffic. Tisinde kwatinoda kusvika tizoita zvinei. Yatorendisha. Amunesa kubva kufadza. Ndationa tichifamba. Dzangozara dzine mabhokisi ese. Atipere muno. Atipere.
beds. Eating spots. Eating spots. We are eating spots. Spots and any juice. Jayo. You never gave, huh? You might have to. Yeah. Oh, yeah, beds. Nyama baba. Ema ndo penda kole anybody. Hata wewe mtoa. Yani experience. Screen ile. Yani work experience ekudona. Hey, boy hiri. onda ndavura awi. Baba, oh. Panasa. Ndoza paita. Wa school wetungoji ngasangane panasa. Kana zaizonzi kana usingaziye panasa. Awusati wafamba Harare. Waiziya. Uchaza kupinda road ke. Uyakavhara uyakavhara straight. Sapinda ku straight. Kupinda mberi ha. Betiri Benz. Kuzongoshata kwayo bati yakabatana baba. Boyeri ke. Baba uzoti kuzoshata baba boyeri. Uno mwana. Ya friends amatiwa. Abenzi ukiona kufarisa. Aro risk life wakati. Vari kuzwana. I know you are going to the truth, but hata hapa chazodai. Chazo notenda umberi huko. Notupile mna jila sinyeri vizira straight They are breathing here. They are breathing it. They are breathing. Vazhinji vacho manjika vari kuenda kuUK manje. Vari kuya kwedu. Topedzerana muno mutozonopedzerana. Were. Vana zvitora panapa were. Kuti vanomboperi. Andoyanza haufambi. Haufambi baba. Godong